Pamusoro chama. Yangu kuna pale hapo buda. Wakauya last time. Ngauza kama kawo. Saka wakashika uko. Wati bigara akadzokuti munhu mangowedzera kushanda nekuedza kusimamwe miti irimo panenge iri pashoka ndokumene kapawo ndosakazwa kuti kudai judgment isati yapo zvakati handina cho ndakawedzera vangu muti ukawedzerwa unoonekwa kuti wawedzerwa miti yakauya kuzonovharoitwa yakubereka haisi yekuwedzera hamuna chinhu chakawedzerwa. No, it's okay. Kana pakadaro vakomana vanoyasho pamunoenda kuendedzani muhamasvika munoona claim yavo yavari kufara kuwedzera yedikamuzvee pamusoro changu tisati taenda ikoko inini kuzotoona kwaane imwe claim asi takaenda kumalast makatonga pano makati imini endai munotsvaga endai kuabitex munovhariyotepo zvinhu zvei zvirimo shuwa ndakaenda kuagrichex ikauya iwo wanga uripo isusu tanga tiripo sabhuku anga aripo mavhariators anga aripo ndokuchuzwa 2-2 kuti yokwazangu 2 wokwamutambara 2 nemavhariators tozi ngatipinde mumunda tikaunde zvirimo takakaunda zvirimo ndo anza yakabuda muishu zvekuti that day in question mune munhu kana mai wepo azveni simiri dzinotaura panapa nepepa tine rakatodzirwa kana yagritex anozi mapuka ndewe yegritex matsenyengwa handizi ndowakaita this report imi mese kana mataura nemamuri wamutamba nemamuripo imi mamuripo nakutaura ishe mambo wangu atakabva kuno kumatitonga agnes makarimai machitonga Mutasa mutambara vana minda mitanga izvikwarisa vamutambara vakatora vanhu mangwana acho vakatanga kudyara miti waidzi mita ndikatofunza vagritex ndikati miti iri kunzi mita handiziva hano nezvekurima ndo mitsimirwo iro inoitwa miti vazoga tisu tiri kuverenga muti uri muti ndowatiri kuverenga vanhu vakadyara miti ndakatosvika ndikataura navo imi pamundi ndikati imi muri kudyara miti mamuziva kuti mundani ndeyekwaZangu here vakatima ndapfungwa dzangu dzatangaudzeka imimi ndimi mukadzi wemuridzi wamurume munda wanga wemurume ndimimi imimi murume paakafamba musinesepi chatiri chese maigara taigara gwarai gwarai kupi mufakosi hama dzemurume dziri ndina tete wepamba tete akutoresa niko toresa niko tete ndamira pamberi pedara mako Mutasa ndamira pamberi pedara ramambo Mutasa ndamira pamberi pedara mako Mutasa ndamira pamberi pedara ramambo Mutasa zveizo ndezvechokwadi zvandura ndezvechokwadi ndikanyapa chabatwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva mwari andibatsira mwari andibatsira azogwinya pale 2017 kwarai aigara namama asi mama wacho vanga vachipenga nemudzimai wavo nemhuri yavo aigara nemudzimai wavo mai akakamuzvana Agnes azangu ini ndikuti kana waigara naye nemudzimai wavo unosaka zvoita izvi nyaya idzi
tinototsvagawo information patisiri clear mazuva acho itezva ndosanda kuti mutore mhiko uda kuti mutore chokwadi because mukasantaura chokwadi mhosva yemukadzi kana murume wechiita yei mutaure chokwadi. Mukoma wangu aigara nemudzimai wavo Harare. Kubva kwakaita kumusha wakabva rumama wangu wachipenga wakatanga kupenga murora namama wakabva waenda kuHarare. Murora angaenda kunochengeta mama. Pavanga vachichengeta mama murume wavo atanga kurwara. Kurwara kwakatanga kuita akangotanga rwarawo kuperezeka mwiri kuzongoguma wese wazongofa 2017 wese wari tu. Akapa munhu lendi ihanzadzi yangu asi pawakapiwa lendi apa wakatanga wasvika pana baba sazangu chandikuda chokwadi ndizvo mapto kuti akapa lendi munhu ndiani ihanzadzi yangu akadini ndiye akampa lendi. Saka izvozvi simba rekuti mukadzi wehanzadzi yenyu aine zvakaitwa nemufi uda kuzvichinja anokuwana chazvakaita lendi iyi kai kutengeserana kwawakaita panga pasina kana witness. Saka murikumira pachibvunza yekuti akapa uyu lendi ndiani mukati hanzadzi yako you are witness. Saka maziva sei if you are not a witness? You are not a witness at it. That you are not a witness to this case, ndizvo here? Hatima witness. Saka hatika witness, muri witness? Mataura kuti murume akapiwa nehanzadzi yenyu. Akapiwa nehanzadzi yangu. Ndizvo. Asi wangu wangori tu. Zvekutongori fine. Hazvina basa. Ndakadii here? Ndizvozvo. Akadii? Akapiwa nehanzadzi yangu. Imi zvomakatengesa murume mumunda wenyu nehamuna murume wenyu. Angari witness ndiani? Aisi witness yacho hatizivi. Ndati pamakatengesa munda iri nehanzadzi nemurume wenyu angari witness ndiani? Panga pasina witness. Pasina witness. Asi makuda kuti hanzadzi yenyu manje ichiite witness, imi muye kuita witness manje kutengesa munda wacho. Nekurivhesa dhiri makangwara maningi rejudhira revheseki. Munozwa sei hazvinasi unozwa zvamakaita imi nemurume wenyu? Handiti mwana wenyu uyangotanga kuti nhasi tazvichii nekuti baba namai vafa. Zvinhu zvamakaita muri mupenyu imimi nhasi baba namai uya wosvika woti ndosaka tete tore mhiko muite witness imimi muritaure chii chokwadi, because chokwadi chekutanga chamanitaura ndechekuti hanzadzi yenyu ndiye akapa munhu. So munhu paari pamunda handiti aripo zviri pamutemo, because imimi kenosei zvakaitwa nehanzadzi yenyu imimi. Alright, hanzadzi yenyu isati yafa sei why didn't you mai musina kusimudza nyaya kuti iwe waita zvinhu zvako usina witness kusvika pekuti uyu anodyara miti miti kusvika miti yako yakutobara munhu aripo 17 years ndiyo ke 17 years munhu wadyara miti waita sei zvese wadii murume uchiti dhii kufa muhamati tete nemurora kochibatana ndikatiwo mubvise ndinoti tete mundibatsire ndosanga kuti mutora ichii ndinoti mutore mhiko imimi munditaurire chii asi chokwadi chamanitaurira chekutanga ndechekuti hanzvadzi yenyu ndiyo yakapa munhu uyu handiti asi papasina witness imi mamuda kuita witness yeko munhu ari kudisposa chinhu chake
imi pamakatengesa wenyu munda nemurume wenyu papasina witness makaidaidza here hanzvadzi yenyu kuti ite witness hamuna so why muda kunoita witness imimi hanzvadzi yenyu yakutaura zviro zvake wana wakauya wakati iye tete takura asi tete takura tauda kustendi imi kana makatengesa imba yenyu baba wenyu namai wenyu vakatengesa imba kusakuva imi mokura mobva kwahote musina kutaura kuti baba wedu vakatotengesa imba takura takuita bheki zvatotiotiringi mukwezei zviro zvazvo muzarua because pamwe pacho ka ngatikweitei sewani tongobhema sechii sewani andi vanhu vakawanda vanotishanyira sitiri kwano matauni kuti andogara dhorobha inogara tonas andi zvinhu zvikaoma kutonas vanouya kuno asi kana wauya kunoka usasvika uchichinja zvinhu zvevanhu wakazvigarirawo zvakanaka andi svika uite fit into the system iri kuruzevha ikoko not kusvika uda kuchinja status quo uda kuchinja zvese nekuti tabva isusu wetonas tauya ai mufakosi nehondevhare nemakabhemi village zvakatosiyana zvakaitika zvacho inini hanzvadzi yangu yakafa murooro wangu akasara iriritirawo wana kuti vakasvika kudzokera kumba wasina kana sendi zvazvisingaiti issue is not unozaretiti waida kudzokepi pakushaura tengesa ende murume anokwaso akatengesa musha because angaruda mari yekurapa akatengesa imba nenyaya kuti angaruda mari yekurapa saka manje munhu uya akamupa mari maamuti manje nekuti wazofa hake dai murume yanga ari upenyu nhasi akararama murume ndoti angada kuya here kubvisa munhu yakafa pamunhu imimi simba racho rokumbobvisa murumbori wane bm akapiwa simba mutemo because mukonaka pane chinhu chinonzi chefamily handiti kokuya chimwe chinhu cheindividual murooro akauya zvakati tete tauda mudai makamutaura kuti muroora izvi paakunesa because mufi ndiye akasiya ita chinhu chani ende mukadzi kuti ushuye nhasi kutinga uchimira kuti murungu wangu zvakaita zviri wrong ati ko why didn't you tell him time yakazviita kuti zviri wrong aripo sei usina kumutoona zvaita zviri wrong makaramba makanyara kuti afa azofa moda kuzounza kushandisa rufu rwake kuti uite advantage kwamuri nekuda kushandisa kuti wana wakura kuzaitinoka noona chinhu chatinodagizekisira chikutaura kuti muri kuti mamuripo paikauri paminda nechi zvese 7 every do you know kuti total iramba imari vakakutaurai wayagitsekisa kuti mari yamuri kudai mi kuti mudzosere murume kuti asunge panzvimbo muriziva kuti mari hatisiuiziva mari yacho ndosaka ndikutaura munotanga tumwe tungwanyaya munotanga chokwadi muchichiziva muchizviwestira tumasmall tumaamini acho zvisingaiti apa pane milichi 201 macadamia nuts 193 macashew nuts 129 maavocado 15 trees makidney mango 40 trees indigenous mango 11 trees manachis 72 trees mabanana 1018 trees grapes 7 trees maplums 15 trees yellow peaches 7 trees sugar cane 1 hectare lemon 1 tree malich 201 and yakuwekwa weyagiteswa kuweka what number of trees that's 201 expected production per 5 buckets is $201 times 5 which gives you total production
income anditi kubva pamalichi chete, that's $10,050 for 1 season. For 5 years, that's 50,250. Macadamia nuts, number of trees 193. Expected production 3 buckets per tree. Total expected production, that's 193 times 3, which is 579 buckets. Income for 1 season, that's $18 per bucket times 529, which gives us $10,422. For 5 years, that's 52,110. Saka total ya muda kuti mukombenzete munhu wamuti muda kubvisa akapiwa zvinhu zviri pamutemo, total ya mufanira kuti mumupe kuti asumuke, that's $258,077. That's according to the assessment that architects. Wait. Hatina mare. Hatina. Mara haimbo ndakaiwana kuchai. Mara hapana kwandofa ndakaiwana. Asi chandikuta chekuti munda wemhuri. Akutengeswa kwacho ina nhamboza ini ndakatomboza samtamba asina mboza kuti munhu wakatengeswa tete chayo awarapa tete awa waifana kunga kakudza ichi chokwadi musati pamakati tete handi mutibatsirika waifana kunga kakudza ichi chokwadi kuti awananguka hanzvadzi yangu munda yakadii yakatengesa chonai tete mirai tete aku yakokonfesa mudare munomu kuti munhu uyu akatengeserwa munda nani nehanzvadzi. Kutengeswa was not the issue, asi issue yana tete yanga iri kuti papasina witness. Saka muda kuishandisa sezi technical uyu yekubuda naye. And right now makuti ndewemhuri ndewemhuri mirai mati munda ndewechi ndati munda ndewechi ndewemhuri imi muri mhuri here hausitori wenyu. So you are improperly before this court. Hausitori wenyu kana utori wemhuri hausitori wenyu wana tete ndowada kuti wewe wachitotaura kuti munda wenyu kana uri wemhuri ngewana tete nanaba mukuru ndope patatakapuwa nemurume wangu saka hapasi pemhuri ndepe murume wenyu paakapiwa vamusheya ii apapiwa ndobva apatengesa. Saka musarambe muchida kuibvova mhuri mhuri haisipo apa ndinotaura panyaya yatete tete kungodaira hawo kuti munhu anoziva kuti wakatengeswa but kuzonzwa tatouya unoati mawire naye kana asikazivi chii mamuti ngatiende akati mawira tista munzere akandiyamawira witness yenyu kuti tete ungoziva izvi tamubvunza ndinotaura kuti tete haatongorumboziva chiro zvinhu zvakadai izvika inini pakatengeswa munda ndandiri kumozambique ndandisi muno saka hamutozviziva handitombozviziva ndakazongosvika kungoonawo samutambara aripo ndimandabvunza muroora ndikati samutambara munda samutambara zvaari kurima akapiwa nani zvikazi pavakabvunza muroora zvikazi muroora akangopindura kuti handisumboziva pa kuti akapiwa nani samutambara akasvika wakabvunza wakabvisa muzukuru wedu ari apo samutambara haana kubvisa muzukuru wedu samutambara wakasvika muzukuru abviswa ngemurume wedu aiwa saka kana uyu aripo uyu akabvisirwei akabviswa nani chakapa mutambara simba rekuti abvise munda usiri wake kubvisa munhu pamunda usiri wake munhu kwakutopfeka mabhegi kwakutoenda munda waiswa ndisekuru wake chii asingaripoti chii ndo zvinofanira kurakidzai kuti pane zvakaitika zvamusingazivi because mutambara handiti simba rekuti aende kubvisa muzukuru wemuridzi wemunda pamunda akaroonepi iye muridzi wemunda sekuru achiripo
muridzo yemunda muzukuru akabviswa ndisekuru wake achiri mupenyu andizvo. Saka mutamba uyu muzukuru haangambomiri nhasi aitaura kuti azi ndakabviswa ndimutambara. Hauna kubviswa ndimutambara, taura chokwadi, wakabviswa ndisekuru kuti muzukuru chibva apo munda wendatengesa. Matotora mabhegi enyika wamasumuka wamaenda 17 years. Guys, tingapedza nguva. Thanks for trying. Izvi zvemuti hazviti. Yes, thanks for trying. Zvamutaura hazviti. Kana munhu akapiwa chinhu chake nemunhu akafa wakatopedza. Kana nyangwe riri dare ukamboita nyaya yemunhu akafa, nyaya yemunhu iye akangofa kuti pakati pedare, nyaya iyo yatobviswa paroro. Whether he was wrong pane zvakasiya aita kana was right, izvozvo ndo zvakutogara zviripo. Saka mufi akasiya apa uyu pekuti munda nanhasi uyu uripo, unless mati mune mari, because ndakatenda yamboite valuation yezvinhu zviripo zveuyu zviripo zvaita for 17 years aripo ndo zvabudisa 258,000. Saka zvaakwamuri kuti you pay him 258,000 as compensation, kana musina mari wogogara panzvimbo pake sekusiyiwa aripo kwakaita nemuridzo wemunda. Imimi continue kugara pamamurongogara. Thank you very much. And next case.